Taulisai. I'm sorry to show me. I'm sorry. Saka kuti vazoshedza ndinasekuru vangu vaendai kunoutano ndichifambisa mashoko. Saka ndakazotuma vakazoshedza sekuru vangu anosvikai titaura kumba kwatezva sekuru vachibva vaenda kubasa vakati anozvichazogona kuuya after 3 days. Saka 3 days dzasvika yakabva ndifonera ukasauya kumba kwemangwana unogona kurara sei because kana iri mari handitatomuna uzogona saka mangwana acho makuseni ndofanaka kuti ndazoona mupurisa achiuya vatozwa ngati saka kutora vanganditoda nayo angatoya kuno saka nenhau yekuti ndozvakaitika ini nhangu ndasingatarisira kuti ndichazogara because handakatarisira kuti vanozosvikawo December sekutaura kwanga ndaita ese kuna kuchionishipisa mari pamusoro ndakamufonera ndichimubvunza kuti vazoita sei. Sekuru vakati 3 days vanenge vauya zvikanzi hameno. Ivo sekuru vacho kana vari vari kutsvaga mari ndovachayozoroora. Kana mafungoenda kwachief endai kwachief kwacho. Kana mudona zvikuitirai kana date racho ramukudai kuti tiuye rakunonokerai endai kwachief kwacho. Ite zvamukuda nezvakabvarira. Actually, wakanga uri mwedzi wanga uri kusva 26 October. Uko handichauri kuti watiwo waizofana kuti ubvise naDecember chikuroko but arrangement yenyu yakanga yaoctober handisi vanofanira kutaura nekuti uchabhadhara ucharoora mukati muna october. Ndosaka ndataura kuti date parakasvika nasandane mari yangu ndapa chikumbiro ndikupa nigoo chazvibatanidza zvacho kuti zviiti. Saka ndo pavakazotuma shoko kuti sekuru ngauye tigare pasitaura umukadzi wako here kana kuti musikana? Wewe mayana anayeomba kumashure sikaiwewa kundikana kubvisa pfuma mashure kwacho kumamaka ise muchipimo yakamira nachofambidzana iwo chendo ikoko saka iwe unofunga chakaita kuti uyu azouya kwamambo chakamurwadza chii? Nguva yawakatora uchimunyepera yakareba ndiyo yazoita kuti aone kuti hapana kwatiri kuenda nekuti iwo kumba kwako zvinhu zviri kava nenguva yachanga ndapa pasina mazuva akava ukabvunza papa kuti izvozvo mukufambidzana here wapedzisira rinogona nomukadzi wako mufana navo apa ndandani mabesa akawanda izvozvo mane nguva yaari isingaonani handisinawakusva mwedzi chaiwo chakazi ndo ndinyatsotoya kunomuka aindipindura mari. Ndakamufonera nyangwe ndakamuti ndikuda mari yeairtime aiti handinoona zvekuita. Akambotaura kuti hanzi nhumbu yacho kana ngatibvisei nhumbu yacho wakasebviso chamama
Ukasabvisa nhumbu yachichamama naye. Munobamira. Yana. Inotoita kubvunza kuna baba kuti nhasi muri kuti chii zvamauyiswa kudare kuti nhasi muri kuti chii mukadzi ari kuti muri kuti chii mapapini nyangwe kuroora iye Shoko romukadzi riri kuti ndibudire pacheki. Ya, ichokwadi kuti ndandinoongo kudiro. Nhasi ndachiti kuda kuti ndikwanise kuti mwana kachinga sundakuchemera. Kadza wacha. Kungotaura kuti vanhu muzvakako kuti mune majaya akasika kaimwemuwadza naye ikimanesa yakomana yarokupasira kuzanu aiwa aipapapa kusuka majaira inyaya tongoti panenge kusangotadza Unomukadzi. Une vanhu. Vangani. Vakura sei. Facebook yangu ni 21. Ni 21. Ndi yake gari pabhinya. Ukutongana naye kuwacha kuita munhu. Wanta mwana wangu. Wanga wapinda kutoka zona akati kutsaka kunoda kuroora. Ugari pabhinya kusote chichamu. Iyo kukwasha wachiti achada mwana wako. Wetu ndi. Pindura. Saka muchinangwa chavo chichiuta nawe yakuita kuti ndizochinja kuti ndichakwanisa kuva bhozi kana ndakutounzwa kuno kuti shamara unoda kugadzira wako mukadzi waita izvozvo uyu mwana wamwana wakaroorera kumba kwako mukadzi una wasvika papi ndikutasa pasi kuroora Ukabisanga. Yes. Kuti wabvunza zemari dzinofamba. Saka chinja pamwana zvakuziva wachamudachi. Hapana chachinja kuti amukadzi wechipiri hafana kudzimena nguva yekubvisiwa kana nguva yekudya. Izvozvo mukadzi wechitatu iwo ndinotidzemena ndiwe baba ndichaenda kuroora musokati. Kana zvaramba ngandobvisa nhumbu. Akatanga nyaya nhumbu yokubvisa. Nhumbu iyi ainongwereka neyabata yairamba kubata. Vanditi ini ndaukuroora sikashi kuti zvinyazoita panshi. Tanga waita nhumbu. Vandatawo ndakatangoramba kubata vanditi nhumbu haisi kubata. Saka ndotokubatsira kuti nhumbu iite. Vandiendesa kuda kumadzimai akatotenga banga nemukaka. Funga ndozvangu ataurira namadzimai vacho. Vandiendesa kuna madzimai vava kwamarimiro. Madzimai avo vandibatsira akanditi une jekuenda ndati madzimai avo vandibatsira. Ongori muri muna June, then July andinoenda kuperiod. Ndobva atonditi saka yatovapo nhumbu atofara atoti saka zvatoita watomukadzi wangu. Ena handitombodi kuona mumwe munhu pauri. Ndakatoona munhu ndotomupfuura handitombodi watomukadzi wangu iwe wakandinakira wandotoda. Ndikati alright. Saka takurongoti tinogara kupindura. Ndeida unogara nekupindura kuti unochita zvinhu zvako ikoko sesi mukadzi wangu ari muno mushamba iwe unochizviitira zvokumba kwako kupindura. Ndobva ndatombotanga kutaura nemajensi pafoni vachitsvaga imba. Mumwe musi akatondituma akanditi enda pakati pane imba yandaona unoona kuti panoita here. Ndobva ndaenda ndati pandibongochitaura pana imba ndobva ndadzoka. Ndopa akatanga ngotisiya akangotsika-tsika. Ndati ndinyarare pamwana mari. Inini nhumbu yacho yangozikanwa kwedu achaziva zvekuita. Nhumbu yakabva yazikanwa kumba muna September. Musi wa5 September ndopakazikanwa kumba. Obva abvuma mhosva yake vati nhumbu ndeyangu. Inini kumana nhanzi munhu wako unomuda here. Ndobva ndati tinotodanana. Ndobva ati ana Jeti ndobva watichi saka ngaakutore muende. Saka vakazogara pasi nehama dzavo vakati hakuna mereji yakadai so dera idotizisana vakatizisana kudhaya manje nhumbu yacho chii ikazikanwa pamba saka ngaachingouya arore kana aida munhu wake ngaachingouya arore vaende mune zvakanaka bvati bva andifonera bvati saka tete vakauya vachida kuperekedza kwatinoda kuenda
tichingosvika nhasi mangwana ndobva tinobvisa nhumbu iyoyo ndandati zvichameka sense rekubvisa nhumbu yakuzikanwa zvikanzi handisitomboida nhumbu iyoyo ndati auzive here waenda neni kuda madzimai akutanzi zvine basa reizvozvo Unogadziswa ndege mashangano. vati zvine basa rei zvaufiona uyu zvikanzi kumbona zvikanzi nyaya yezvona ndati ini ndidotaura zvauri kundudza mafoni kudzangu kubva kundikutaura kumba zvikanzini idzo dzenyaya dzanu tu kana iwe uda kufunga kana udoita zvinhu zvakagenestini ita tono tinosvika kupi ndati ini ndinoudzwa kuti chiri kumba zvikanzi unoti miscarriage Iyoyo nani iyoyo mukafika? ndinabereki wangu natete vati nhumbu kana inyangwe itori kuma6-7 kana iri kuma7-8 months ichibva kuzoti iyoyo ine 3 months payakazikanwa inge ine 3 months but koizoti iyoyo ine 3 months hapana kana chimba ndati ko ndakafa zvikanzi hautombofe asi uri kutyira health yako une 19 years iweyo kana mnayo Aiwo muchemei wakaita urombe kare. Nezvisiteka nyaya yako. Pane zvaakutaura zvese avo vafanira kukudzai zvaangotaura ngezvekuti ndakamufosa ndanyararei unosudza maoko munomunobvumidza mukontribute panyaya dzapeitonga anosudza maoko panotimutenezi panchaupisa ndina hangu zvandikupisa zvazvamba panyaya yangu taura kuti ndaimufosa uye makadii chiripo makadii nyaya yenyu mai muzukuru munofera muzukuru uyu ndaimuda zvokuti ndozvimazuva ndakatanga kutaura navo ndokunga nyaya dzedu dzaifamba zvakanaka koiye zvinezvi pavakazondifonera ndofunga vakazondifonera amai vacho vachinokuti no imimi sekuru budai mazviri ndikashaya kuti vari kuti ndibude mazviri ninyaya yemuzukuru wangu nemudzimai wako zvakanditorera pfungwa vafonera ndiani amai angu amai vemusikana wakasiye zvino nyaya mamiriro yakaita musoro yenyu kudai vaviri vanenge vataura uye akazopedzisira kuti kwandiri handisisiri mukadzi wemuzukuru manzwa zvataura mashoko ebritani anotaura naizvozvo nokuudzwei mota yemuzukuru ndokunge vanhu vaviri vaikuitirana adhara mukadzi unokuda amuchati angari mukadzi wenyika nekuronga kwakataitanga Shema, wakangu wakaroromba chinonzi mukadzi wauchi kuti munhu anarusamu wauchi anenge akaita sei? wabvisa mari wabvisa mari Unovarora asandabvisa mukadzi womupakati. asi zvangachitoro saka Naiwe Shama, ukakomborerwa kati wapa munhu mwana womunhu obva azviziva obva arega kumutenda kumurume iwe obva wanzi uri free kuuya kumba kwacho uchiita zvauri kuita. akumbana asingasvika Aiwa, ungochionana nemukadzi ane nhumbu akutozikana nevabereki vake ndo free yacho. Isu zvatinoziva mwana akangozikanwa kunzi ane nhumbu kwaakaitora, but vabereki vake vakati aiwa uyu musikana muri kudanana here? Akati hongu tiri kudanana. Akati sezvo uri kudanana iwewe uchitsvaga pfuma uite se uroore. Zvavaifunga nezvavaifunga iwewe hazvisirizvo, zvakasiyana. Bhozi iwewe uri muchenjeri, ndo basa rako rokufamba uchingopa vane vanhu dzimba kana zvaanomimba wautaya muchaka. Sei tiri kudaro? Kuda unibvunza kuti sei madaro? Nokuti munyika muno handamboona vanhu vakadaro vane chido chakadaro chokuti iwe wamupa mwana wake nhumbu iwe kuti chiita zvako utsvage mari uroore, iye akachengeta nhumbu yacho asi handambozviona. Atizvakanamwe vairedza rudo nomukuwashada kuroora mwana wavo, saka iye akati
ndakapinda mumadufu ndozvake tokufana ndikachingopedza maisiso kuyati ati mukadzi wangu asita mukadzi wako kuda mwana ndizvozvo wauda kubvisisa wewe ndokuwa mutombo wekubvisa ndoruva uri pasaiti tozokuruva zvanofanwa kubata mwana yao kuzoti waida kubvisa ndombi unoramba kai wausingada kubvisa ndombi anonyeva kungotaura kuda kuti audio yaitaura chimbomira sisi makaenda here kwamadzimai aiwa ndati nanga anomubvunza ndati makaenda here kwamadzimai chimbomira chii chinotanga kubvisa pfuma here kana kuti kuuchika mukadzi unotanga kasi process yakatanga ndei paakanganisika saka wazona zvinoramba pamberi anyway misire mombe yake nembudzi yekubvisa nhumbu yekutaura nyaya yekubvisa nhumbu nyangwe asina kuzoibvisa ndobasa rero handi wada kuroora hauchadati ndizvozvo uda kubvisa wakangasa mwana wavanhu amukanawo tombodare mudare tinongoda kubvisa ina nyika mombe ngani 2 misire 5 hanzi 5 6 awanda auzokwatizausingakona my friend kukanganisa upenyu kwaita mwana 19 years wamukanganisa pamwe angaida kutoningirira mombe 5 idzo dzinoona start yekuti aone zvekuita zukuru ari kuti haakwanise kuzviita iwo hausikwanisi kuita kuti uzvikwanise nokuti nyaya ukaibvara ende waibvura akanyepera mwana wekuti haana mukadzi waitokumbira mwana wako kuti munenge mandowazira kuti kuramba utokotinya tida kukuyamura sitakunyara kutaurira chifi nyaya iri kuitika munomo ndekuti chifi ari kutoziza kuti iwo unoda kusvita munhu anorema wozoku wakapedza kuroora asi apapa iwo waitotemba uchiti ndichanzi mombe mbiri oraida kusangana munhu anokumbira kudzimama ndozisetu iwe netikasiyana umwe pamusoro pangu asi ndi pamusoro pangu uri pamusoro pangu anoramba uri pasi pangu chindiudza kumbera echikumbira da kubvisa 3 chimusira i4 ndazwisisa taisa zviri pamutemo wodarero anozva ndazorwa akashamba nemunhu wapakliniki uyoyo anokubatsira iwe unoudza kuti mumoto iyoyo muudzi ndichamubata akati jambadare chandisina zvakakwana zvokuti timubate asi tenda sei chambata umuudze kaiwa dii unomuze chienda ku ndakusiya akambokagara jimira definitely good